Pane tsaona yaitika muHarare mutauni. Pane chirori chekanzuru chabonderana nekombi. Vanhu vakakuvara zvisingaite. Hi guys, welcome to Zim Celebrity TV. If you are new to this channel, please subscribe. But if you are returning subscriber, welcome back. So guys, tarisai muone inga zvakaoma. Chii chakadaro ichocho? akwanise kuba wekumota diki saka ndomaonera andaita saka patazosvika isusu tichida kubatsira vanhu rori raramba kudzokera kumashure raramba rakatsimbirira kombi rori raramba kuenda kumberi zvese ranga richiramba saka tazotraya tikapusha rori takawanda rori rikadzokera kumashure tikakwanisa kuburisa vanhu vanga vaita se vanga vanyanya kukuwara vamwe vachona tatatovaburisa kudhara ane makuvara zvakanyanya vanga vakagara apa tatsimbirirwa kundo patazotema nemapiki patazotsvaka mapita tikatema kuti tiburitse vanhu vanga vakatsimbirira I'm sure guys mazvionerawo mega sinongoti we wish them speed recovery asi munongoziva mega last year pakaitika matsaona akawandisa saka this year tinongonamatira kuti zvinhu zvachona zvisazonyanya kuwedzera and then pane imwe inoratidza vanhu vasungwa vanga vachitora mapictures nemavidhiyo pane accident instead yekuti vabetsere ndimi makutorwa karisa kamera yemasungwa buye baba I'm sure guys vanhu vamaona apo vari kunzi vasungwa vanhu vanga vachitora mapictures paitika tsaona saka zviri kunzi muZimbabwe mutemo wachona wamazuva ano ukangoonekwa chete uchitora mapictures panenge paitika accident kana kuti tsaona instead yekuti ubetsere unosungwa of which is a good thing guys. Nemunongoziva mega mazuva ano nenyaya dzemacontent dzakuitika munhu kana akaona mota dzaita maaccident instead yekuti amhanya anobetsera vanhu mukati iyana ari busy kubata foni yake saka pane mutemo iwo tinongoti vari right guys because we have to help each other saka tongonamatira kuti vanhu tingatibetseranei nevavaita tsaona we wish them speed recovery.